Nokushingamidza zvakare muzora naZimbabwe ndoimba kuti awa muri watsvene kwese kumatima nenyika yeZimbabwe kwamuri nekwese kwamuri nyangwe musiri muno muZimbabwe kumadiaspora kwamuri kuSouth Africa kune mafollowers edu akawanda, teta kuAustralia kuna mafollowers edu akawanda, teta muZambia, nyika dzakasiyana siyana tisingasiye also kuUK kune mafollowers edu akawanda. Also tinotenda nekunge muchiteera channel ino, totenda zvikuru. Tine imwe nyaya iripo iri kuitika muzora nhasi inauya finance minister Mutulu Ncube uyo ari kunzi ari pa 24 hour surveillance, ari kavhenekwa nemakamera, ari kuteerwa nemaC10, ari kuteerwa kwese kwaari, kwese kumba kwake, kwese kwaari ari kutoteerwa. PaAirport haasi kubuda, haasi tombobvumira kuti aende kudhuze neAirport, ndekuti ari kuteerwa nenhau yekuti pane mashoko akataura ekudhauta ikonomi yenyika marimuzuro aya mazuva mashoma apfuura vachiti ivo mashoko aya ndaamupinza maya muna taisireva ende iye ari kunyazonda pasina imwe option yonge aisevha nyika. Saminister of Finance manje paakutonetsa manje kwikuwa uchitaura izvozvo as a Minister of Finance vanhu vese vanobva vatoluza hope. Saka zvinonzi liki yakabuda kune mwana waMnangagwa wamunoziva ndi Deputy Minister of Finance ndakabudisa information yakabva yaenda nekuintelligence. Saka zvinonzi intelligence dziri kumuongorora kuti zinyazozoti izvi azviwana sei ende sei azotaura izvi zviri kupublic. Saka vari kutofungidzira kuti anogona kungotiza nehow tense maitiro zvinhu zvaiye zvichitonzi situation is very tense. Mutulu Ncube anogona kuita ma1 at any time. Masources edu ari kubuda akasiyana siyana muzvivhitivhiti zvemasources akasiyana siyana ari very very secret atiri kukupai, but ndo zviri kuitika. VaMutulu Ncube vari muma1 havakwanisi kunge vachibuda munyika pari zvino nenhau yekuti nemashoko akataura iwayo. Saka vari kutonzi vari kutovhimwa neC10 vaMutulu Ncube. So zvimuchiziva kuti panguva yaRobert Mugabe pane mumwe Minister of Finance pakafeila zvinhu aiye ainzi Nkosana Moyo akatiza munyika asina kuresigna. Saka ndozviri kufungidzira kuti vaMutulu Ncube vanogona ngotiza munyika vasina kuresigna. Sezvo zviri kutarisirwa kunzi ivo semafeilile aita zvinhu ezvezvi nekufeila kwaita Ziguku vanofanira kunge vari munhu anofanira kunge achiresigna wobva ake pachigaro, kwete kunge achitaura mashoko ari negative. Mashoko ari negative ndeaita kuti iye azenge achitsomwa neintelligence zvakanyanya zvokuti pese paari ari kutozivikanwa kunzi ari papi pano vakomana vari kumuteera. Saka aiwa iyi nhau imwe ichiri kudevelopa, but aiwa zvinonzi situation futi kuna Mutulu Ncube haina kumira zvakanaka, ndekuti pari zvino havana kana any option yekuti nyika inge ichibata especially panhau dzemari nemadonhero ari kuti azigi. Awa ndotenda Zimbabwe, but tichazenge tichikunzira imwe nyaya yacho kuti inezenge yamira sei, but inyaya yangodevelopa bva muzuva ranhasi. Ziri kubuda nemasources edu kuti vaMutulu Ncube vari pama1 vanogona ngotiza munyika nenhau yesituation iri kuitika muZimbabwe. But awa ndotenda Zimbabwe nokuteerera nhau dzedu. Ndotenda vese vakasubscribe, ndichikurudzira vasi vasubscribe nguva vachisubscribe nekubayawo soka notification bell kuita kuti tinge tichifambidzana mune zvenhau. Totenda Zimbabwe.